Distributor property yako kuti vanhu vanokwanisa kutibatsira kuti kana munhu afa zvino zvinogoyewa sei izvo mbita sezvo mapfuko ndogowa zvinyanya ai vakandoseka kavamunyeni kuti hamungangotangi ndogoyewa because itori mene mene kutekera ofasini chaiyo chaiyo mazuva angu panyika pana vatopera itori mene mene yandiri kutorarama panapa maitwa sei handimi mubaibai ndimi vakandikurudzira mukati handei tinobayiwa taenda baibai tabayiwa ka first jebhuriyari tadzokera nhasi nini toda kuenda kusecond jebhu second jebhu ndingari wani kuda kutsvaga kudaiso kufona apo mufesa wandinayanga akutochema ndopandava ndatoziva kuti hasaka pangu panipera ndotomubvunza kuti kouri kuchemei akutotaura nyaya iyoyo kuti nenyaya kuti hapana second haana kuwana second jebhu atotoziva kuti atocompromised saka chatongosara kufa ende baba mana ndikufunga kuti nini ndofa zvechoka tine zero rangu rine rakomana inini tiri mwana mudiki wekuti hapana kana zvinhu zvino zvandati ndatomboitawo kana mutoseka aiwa kuti muri kufa ndiani wenyu ha anda zvine second jebhu aiwa ingomirei kari kuuya zve kuya rinouya koranza harusi kuuya here inguva chireba dziri chauya ha sari zvamai muchionyorera uyu izvozvo vanongosara vakarwira kana ku uk chaiko kurunza umwe vakasiya wani masecond jeb yaya but Pfizer vaccine yavo yavaishandisa vakatoudzwa kunzi no even ukashaya handiti kutomira kwauri kuti uri kutogona because zvinobvisa iminyita yako saka chaipa chi saka muri kuti akakutodhileya kubayiwa rechitu kwakabhusa iminiti yavo kwakatobhusa iminiti yavo saka muno muzimbabwe kungoti hedu I don't know kuti dai government yangotiudza kuti zvakamira sei but vakari kuti hauri kuuya kuti zive kuti zvedu zvatinazvouya zvemuno zviri kufamba sei ha e because data tizive kuti zvemuno zviri kufamba sei government yangotiudzawo zvishoma but anza vaizaiwa kusafa mufu yenyu izvi munongomirira mbichana ha saka ndozvamamuchinyorera uyu izvozvo imuri kuti vafaiza vakatonzi zviri sefi aiwa vakatonzi zviri sefi kana mati ubaba vatobayiwa mukamirira nguva yamamirira kusina chiriko zviri kubhusa chi immunity yenyu saka hapatomborina problem haba munini hapana chekumbotya apa ha muri kutyei ndakatonzwa nanzwa ikuuk vakaitwa study kune ava vakabayiwa Pfizer hanzi vakaita study vakaona kuti ukadelay handiti the second jab yeye unongotobhusa chi immunity yako saka ndimboona nge pane problem ini ndisingazongozivi hedu kuti isusu zvitori safe aiwa zvitori safe musatombovhunduka musatombotya chandisiri hangu kunyatsotizive hamudipi kuti pane edu apa exactly kuti zvinenge zvakamirawo sei but otherwise I don't think pane anything to worry at least the government yachitawo mastudy iwayo ipapo information kuti tichiregedza kuti zvekutya zvamabuda kuti anokupanika wamakuita wadzisandautofunga kuti takakuva aiwa hakana kana ndihakana zvinambodaro andiwo asi vanzi ari kuuya masecond jebhu iye ari kuuya saka aiakuti kuti hani jebhuka ubva washaya aiwa hakana ari kuuya kuya ari kuuya zvavo kungoti de vangoti waite sei vangokupai ruzivo kuti musapanike zvamakuita izvi apa ndandakutogwera maasets angu aamagovera seiko vamunini usatye kupa muchidaimurumeimavona wiranguaaitananga manga mamucheka mamusupren hamusizari mupani mazofunga kwakomik hanzichi aini chioto light maiguru buza vatapiwa mano baketi manirazongoti hakwani futi saizi aiwa mazo saka murozi pani but handimati ndichiriwe aiwaaiwa haakufa musi kufa zvei ndiritongorodziwa kuti handiramboonawo sarangu apa because handisikuza kuti zvafamba sei angeva ndirikuonaaaiyoraandichakuisai kubaketu naiba munini nezvandiri kuitira izvisamuda kusainini kubaketi